Police have arrested 3 University of Zimbabwe academics, Obvious Vengei Desmond Ndezu and Bonkes Mwakorera, an Air Force group captain, for a strike over salaries and working conditions at the country's oldest and leading institution of higher learning in Harare. Kuya Zimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu patinokupai nyaya dzese, channel yevanhu Kulian TV. Kana uchingosvika panapa kareke kutanga tanga nekutosubscribe uti join tida kumbosvika panofanira kusvikwa, ende kana uchingoripo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikani. Nhasi tokuboa Zanu chete chete. A lot is happening in Zimbabwe right now. Chimbonzwai munzwe zvimwe zvandatsikwa, pane vakuru vatitsika pano zvavari kutaura. Handisoda kutaura mazita, mukanzwa voice munobva maziva kuti ndiani. We wish to form what we call vigilantist groups in communities, where if we see someone harassing people and doing things that are not good, they just send the number and tell us the location of that person. It gives people some kind of shame and fear that once they are identified as a sellout, anything may happen to them in a community. Remember, when a person is living in a community, it's like fish living together in a sea with other fish. Ndabva ndatsikwa futi nevamwe vakuru, inzwai futi voice mubva mazondiudzawo futi kuti ava ndiani. Kana misangano yeZanu PF neana Triple C MDC dzese idzodzi dzave pamwe chete, kochifungwa zita idzva risina chokumbotaura nekuti zita idzva rakamirira Zimbabwe semhuri yose yeZimbabwe. Ndisingakanganwe vamwe vacho vagara vatitsika futi, garai manzwa futi kuti ava ndiani. George Charamba, unotoona sekuti Zimbabwe ine varume vasingafungi pakuona kwatinokuita zvakanaka. Totogona kuti iwe George Charamba unotoona sekuti vamwe vanhu vose havasi varume, iwe ndiwo murume unozoita unopfekera bhurugwa. Handiti George, hatisi kuda kupedza nguva kuZimbabwe, zvinhu hazvina kumira mushe ende hakusi kumbonyepererana. Ndokana tichidhiniwa panapa. Tarisaiwo chibhesi chichiripo zvanzi Mutora base. This is police camp. Can you imagine guys? Ndo nyaya yetu, ndo vanhu vacho vanozoshungurudza vanhu vachinzi unoshiya kuti unorovere munhu uchitonzi kuenda kubasa kwakadai so ikoko, wotonzi you are a policeman and you expect your life to be better uchishanda panhu pakadai so ipapa. Because environment yepo unoshandira inodetermine kuti iwewo wacho life yako ichava better here. Ipapa vatoshaya mari kuti pagadziriswe camp yacho. Imagine guys, tiri ipapo tine mamwe manhingirikini zvekare atoda kuonesana mari dzemafuel. A lot of people havanyanya kuzvibhilivha. 1 liter of fuel in Angola inoita 0.3 kureva kuti i30 cents per liter. In Zambia is $20, Namibia $10, Zimbabwe $40, South Africa is $10. Ndo mamiriro akaita zvinhu ende saka kureva kuti imi muSouthern Africa Zimbabwe ndo kunyanya kudhura fuel. Ndo saka tichita hasha, and a lot of you guys have been asking hasha ndedzei nhai ana Kulian munenge muchimboita hasha dzechi. I think ipapo ndakwanisa kunge ndichipapindura makunyatsopanzwisisa kuti zvii zviri kuitika. So ndoda kukuonesai nyaya yaComrade Nyoka yemabhunu, and a lot of people are asking kuti what is going on. Ndikuzviziva kuti mese muda kunyatsonzwisisa kuti chichukiri ini chataurawo zvandiri kuziva zvandakatarisa kunge ndo zvinenge zvimufanira kuziva. Pandisa ndaenda kure kune vari muSouth Africa, kana uchida kuregisterwa kambani yako, bata veEducation Research ana Mukoma Owen ogara vakurejistera kambani vokuvhurira FNB business account. Vanopedza masports ikoko ndo kubasa kwavo chaiko chaiko, ende vari professional. Ibig company ndobva yataura neni kati Kulian ndiwo unokwanisa kunzwanana nemaZimbabweans vakudze kuti ndokwanisa kuvabatsira kureva kuti kambani hombe yazvipira kubatsira maZimbabweans vasina mawork permit kuti muvhure makambani, muwane maFNB business account, muchimira zvekuti munoshandisa account yeumwe munhu uchitambira mari kubasa kumurungu wako, mari inenge yakupindira kwauri direct. Ende kuti mukwanise kuwanawo matenda munofanira kunge mune maregistered company. Saka batai veEducation Research ndokubasa kwawana Mukoma Owen. Kana muchinge mazowanda mazoregister makambani makuda kuti zviende kumberi, muda kuzotaimira kuti muwane advertise mumabusiness enyu, munobata Kulian TV, the #1 advertiser in Zimbabwe, if not in Africa. Aya ndiringoti mu top 3 tirimo, handizozoti ndiri panambani zvangu. Back to the story.
nyoka yemabhunu pane nyaya yangobuda pane rimwe dzetse hatingati chigodzakwa mutsakwa rekumana vanhu ava I don't even know kuti ndowadedza chiti chi because inini zvomazita hazinotaura hazinotaura ndiani but munhu iyeye akotaura kuti armed robbers steal 1 million from nyoka yemabhunu in South Africa. Pari kunzi armed robbers vakaba 1 million. Ino mari iyoyo ikanzi yapiwa hatitombomirire kuti tiinzwe nemunhu iyeye, tinotongomirira kutongoinzwa chitaurwa pa-SABC chaipo chaipo because ndo nyaya dzinenge dzakamirirwa nevanhu kuti right what is going on there but atambonzwa iye nyoka yemabhunu wacho amene kuti ana mhuri kana kuti chinji manumbers edu ariko ndo basa redu wakomano zvivhitivhiti tikangonzwa nyaya idzodzo tobva tabudisa direct but I don't know kuti communication yavo yakazotanga rini kuti iye ndiyega akutaura nanyoka yemabhunu iye nyoka yemabhunu wacho asiri kubudikira kutaura but ndakatarisa nyaya iyoyi manje pari kunzi zvoni nevamwe vanhu veZANU-PF because ZANU-PF yatotenga nyaya yacho manje iri kuti zvoni maroho achadonha overnight muri zvituta zvevanhu vese mafollowers vakatumira mari ndo nyaya dzakutanga kubuda panapa pari kubuda imwe from ZANU-PF zvekare vari kuti nyoka yemabhunu now targeting a GoFundMe. This is a lie. This guy is broke as a church mouse. Chimama paid for his trip for press conferences in South Africa as he is broke. This lie is meant to draw sympathy in preparation for a fundraising campaign. Mashoko akubuda kune vanhu veZANU-PF right. Tiri kutaura nyaya iripo ndekudai so ini chandikuziva chete nyoka yemabhunu haana kufa mupenyu ndo zvandikwanisa kukuudzai. Saka zvimwe zvese tozotaura chandingakuda kukuzivisa maZimbabwe ndechoti nyoka yemabhunu mupenyu izvo ndo zvandokwanisa kukuudzai manje kuti munyatsoziva zvekuzonzanzwai adai hey mbomira izvozvo because ZANU-PF ndo iri kufambisa mashoko iwa ukanzwa paizvo nyoka yemabhunu azodai dzatonyaya dzavanhu veZANU-PF vatova vanhu vari kubhadharwa like I told you before kuti vanhu vese vezvivhitivhiti vazhinji vachatengwa. Munoona usara mune Kulian TV chete because it's the only people's channel inokwanisa kubvumidza vanhu kuti musende mavoices enyu achiplayiwa panapa without fear or favor. Zvimwe zvivhitivhiti zvese hazvisi kukwanisa zvakarambidzwa. Ndosanyigana nakaisa nhamba kuti kana uchinotaura anything about any situation that is happening in our country ndo basa renhamba dzendinge ndakaisa dzakanzi Kulian ndo basa radzo dzine dzakanzi send audios kuitira kuti tiradze kuti it's people's channel. Saka vanhu vese vari kuti nyoka yemabhunu adai so they are now attacking nyoka yemabhunu. Ndo situation iripo vakumurwisa ndo nyaya iri kutoitika kuti vanhu vakurwisa inini zvangu handimbofe ndakarwisa munhu ari kurwisa ZANU never. Ndosaka makaona kuti Geza pakauya takabva tangojambira handei nacho chitima cheteam Geza pakamboya vese vamwe vapana ana Jeff Judah vakambotira kuti toda tinobvisa tikatombotanga vasapota because ndikangonzwa ndi pasine ZANU-PF ndotosapota. Ndosaka ndichidedzera kuti tanga nekulaika this video rangu kuitira kuti ZANU-PF iboikane because inini ndiri munhu asingade ZANU-PF zvizvozvo zvitori muropa ndakatongoivenga ngaibve. Ndoda Zimbabwe kwete ZANU-PF. So muri Zimbabwe ndo nyaya dziri panapa paground iko zvinhu. Saka zvandoda kuita panapa da kuti siye muchiteerera like ndambokuudzai kuti pane mavoices akawanda atitsika pano. Da kuti munyatsonzwa vese ka1 vachitaura mozondiudzawo zvamuri kufunga imimi in the comment section. Goma Kulian, this is Natsimba Mtota talking to you. I'm very much impressed because of the rate of viewing. I can see it's very high. And now I notice that you are at 90.1K, which means a very short time you've been 100,000K. This is a very serious movement, and I am based right in Zimbabwe. As such, we noticed that there is need for most of our people who represent us in different communities to have lines, South African lines, which they use to communicate so that they cannot be identified. And also, we wish to form what we call vigilantist groups in communities, where if we see someone harassing people and doing things that are not good, they just send the number and tell us the location of that person. It gives people some kind of shame and fear that once they are identified as a sellout, anything may happen to them in a community. Remember, when a person is living in a community, it's like fish living together in a sea with other fish. So if someone is doing bad things, if once we identify them, we can also counter them by organizing our youths so that they can
counter them and do what we call community defense. Gone are the days when people used to ransack communities, hitting people in the name of ZANU-PF youths, stealing people's property and all. This is my suggestion. I don't know how best you can actually help me to make it rounded and meaningful so that it can benefit many people. Because the next call that we are going to make is to tell people to flood the streets, especially after the impeachment has failed. Because right now we're emphasizing on the fact that our worker, a servant in the form of a president of Zimbabwe, cannot then shut down the parliament simply because people are coming up with an impeachment motion, which is, it's not good. He's now setting the pace for us. And this is not for public consumption. It's communication directly between you and me, looking for assistance from you as to how best we can do that. You know what, if we are selfish, we will never be successful. But if we allow other people to give you further visions, you can actually polish up the mistakes and move forward in a proper way. Thank you, my brother. I'm very happy for you, especially I can see that in a week or less you can hit 100,000. Thank you. Pamusoro emaZimbabweni ese maZimbabweans kumatima nese nyika kwamuri ikoko. Eka hanti kune kutaura kunotizvo nyika inovakwa nevene vayo ichitongwa nevene vayo. Vanhu vene venyika ino maZimbabweans tose kuisa musoro yedu pamwe chete tichitaura nezwi rimwe chete ndinodara kuti tinenge tichivaka Zimbabwe imwe chete. Chikumbiro changu ndechekuti kana vatungamiriri vose vezvematongerwo enyika vari muno nekunze kweZimbabwe vari maZimbabweans, chokwadi kana vaine chishuwo chekuti vada kuona Zimbabwe isina nyonga zvemangwana, ndezvekuti izvo mapato ese chinonzi bato zvaro chiri muno muZimbabwe zvatakabvumirana muconstitution iyeyi kurakidza kunge ndiyo democracy zvichizopedzisira zvaakukonzeresa disaster yokuti vana veZimbabweans vanonge vaakuzorwisana pachezvavo. Mapato ese ngaabhanwe, ese zvavo chinonzi pane bato tiri vanhu vamwe chete. Kubatana kwemapato ese iwayo kuchaita kuti nyika yedu ifambe zvakanaka. Kana misangano yene ZANU-PF neana CCC MDC dzese idzodzi dzave pamwe chete, kochifungwa zita idzva risina chokumbotaura nekuti zita idzva rakamirira Zimbabwe semhuri yose yeZimbabwe vakabatana. Mazvona zita idzva ndoro pinzwa ipapa pachisina kunzi ZANU-PF kana kuti MDC kana chimwe chinhu, poitwa zita idzva, pogarwa pasi nevanhu veZimbabwe votsvaga zita idzva rinoita kuti Zimbabwe yedu ifambire pamberi tiri vanhu vamwe chete nezita redu idzva. Hatizombowana tichiona pachimukiranwa pachiita zvese izvozvizvi, corruption inogona kutozopera. Maona kana zvichinge zvichibvira sekuvanhu munenge magara pamwe chete, kana vachibvumidzwa kuti tipinde tipewo mazita atinawo, tinokwanisa kungobatsira nemazita iwayo asi achibatanidza Zimbabwe yese as one. Ndio pfungwa dzandinadzo. Pofungwa zita idzva rinobatanidza vanhu vese, hakuna kuzonzi zviya zvekunzi nhingi nanhingi zvazobatana voramba nemapato avo, hakusi kubatana ikoko. It's just like oil and water, hazvimixani.
hazvimikisane mufunge kapafunge zita idzva ndokunge vatungamiriri kana pazopinda vanenge vari varipo vachida kuti vaone mhuri yavo ichigara murunyararo, nyika ichifamba zvakanaka. Ndatenda. Zviri sei makadi hama dzinodiwa kumatima nenyika kwese kwamuri. Asi iwe George Charamba, unotoona sekuti Zimbabwe ine varume vasingafungi pakuona kwatinokuita zvakanaka. Totogona kuti iwe George Charamba unotoona sekuti vamwe vanhu vose havasi varume, iwe ndiwo murume unoziva kuti unopfekera bhurugwa. Handiti George Charamba rega ndikuudze, zvinopera George Charamba, zvinopera. Mapisari ma49 totaura kuti zvose zvinopfuura, ende uzive George Charamba kuti zvese zvinopera, ende zvechiva zvinopera. Munangagwa rega ndikuyambire hama, ita kuti vana vako vagozoraramawo muZimbabwe. Anonzi vatogudza usaona tichida chamisa Mugabe cheche wakasiya avhota pana nezonyamisa kureva kuti akatopa mucherechedzo wekutaura kuti kuZANU-PF hakusina upenyu kana munhu akabata ZANU-PF wakuma 1990 achizovhotera chamisa, kutoreva kuti takaona kuti pana wachamisa apa pane pundutso neupenyu nedirection. George Charamba usabata vana muZimbabwe nerafu kana nekutivhundusira kana nekugara muchida kutitrita kuti kwanzi hatokuurayai, kana kuti mukangotaura chete sezvamajaira kuti wataura motopisa muromo, angotaura chete hada kutaura kodzero dzake unotsokodzerwa pasi kuita separwa nzou. Hakusi kurarama kwemuZimbabwe koko. Munangagwa vanhu vari kutambudzika, gadzirisa zvipatara usiye zvauri kuita zvecorruption. Deva kwanga uri mumwe munhu ari nani mupfungwa dzake waita serious nezvipatara. Wasiya zvauri kuita zvekupa vanhu motikari, gadzirisa kuchipatara Munangagwa, gadzirisa kuchipatara Munangagwa. Zvipatara zvina maambulensi, tarisa mota dzawapa vanhu. Munangagwa, gadzirisa nyaya zvipatara, ende unozvimbirwa chete tozviziva zvedu. Iwe unoona kuti zvichakakunakira but unozvimbirwa. Munangagwa, gadzirisa nyaya dzezvipatara. Mese imimi vanhu veZANU-PF vanoti tiri muprotibhiro, kana uri sewe Tagwirei mbavha iwe, kuda kwacho Tagwirei, dzikama Tagwirei, dakukupa warning. Tagwirei matiraka ako tinoazivisa, anouya kuno kumhiri kunoku. Shuwa ndokudza Tagwirei tinomapisa. Kagechi 2 chikuyambira Tagwirei. Tapedza newe Tagwirei. Munangagwa tokumbira kugarise zvipatara. Imbotasa mubhedha inovatsa varwere. Ko iwe paunobuda kunze undotarisiwa here mubhedha paunondovata uchirapwa dzoro iroro? Baba makaora imi, munofanira makananzviswa makavata imi, makagarwa nayo pfungwa dzenyu dzakaora mani.